Early Sunday morning. Good morning everybody, good morning Zimbabwe. Ndadzoka ma-updates nyaya dziri kunetsa muma-streets iko zvinezvi. So kana chinge tatosvika panapa tatosangana kudai so semazuva ese chinhu chakakosha kumbotanga nekulaika vhidhiyo rineri kuitira kuti tinyatsopinda mushoko takasununguka tichiziva zvinhu zviri kuitika pastreet. Ndisiri kupedza nguva yenyu, pane nyaya dziri kutenderera, nyaya yekuti zvoni what is next for VP Chiwenga since iko zvinezvi tiine nyaya iripo paground iri kunetsa yekuti Tagwirei akatopinda mucentral committee according to ZANU-PF iyo iri kutaura kuti aiwa Tagwirei uyo atongomo mucentral committee macho mainetswa. Saka kana Tagwirei amo mucentral committee it simply means akuda kutoya kunokwidzawo mupresidential race. Ndo nyaya hombe yanga iri kuita sei iri kunetsa ipapapa, and munhu wese ari kuzviziva kuti mafights achaitika ipapapa akasimba kana kuti anotyisa. Saka nyaya iripo yakunetsa pari kunzi VP vachazvifambisa sei, and the other thing VP vacho chero vakanzi vachazvifambisa sei vane capacity here yekuzotora nyika iyi, kutora kuti vakwanise kuita sei kuzoitonga, because these guys vanoratidza kuti havasi kudzora tsvimbo izve. So and nyaya yanga iri kufamba pesa pane two options, it's either pa2 options ziripo idzi VP vanofana vakasanurwa. Ma-options akamira ndekuti it's either Mnangagwa 2028 anosiya or resign obva asiya successor wake, and you know what will happen kuti munhu akazongota successor wokudoma anongosvika ngoti ndinenge ndiye successor wangu atopedza obva atoenda otondatopedza otoenda atonyarara zii. Chii chichazoitika ipapapa? Vachaita zvekunyatsozvifambisa sei? Ndo pari kunetsa. Kana kuti iye anozongonzi ongoramba achingoextenda term yake, ndo nyaya 2 dziri padariro. But muri yeZimbabwe inini kuti ndinyatsotsanangura kana ndatoya ndakadai so I can't speak for VP Chiwenga, and since I'm not his spokesperson, but I have someone here wandiri kuda kuti anyatsotaura zviri kunyatsoitika zviri kusaidi kwavo kwana VP Chiwenga kwacho ikoko kuti what is going on exactly. But ndisati ndakuplayera, ndisati ndaconnectera ipanapa kuti munyatsonzwanana nemunhu vanenge vane mubvunzo, feel free kutobvunza ipapapa kuitira kuti ina handidi zvekuzoti mangwana mosara makubvunza inini kamubvunzo kuti zviri kufamba sei. Munhu feel free kuti mubvunze direct ipapapa mozondiudzawo kuti zvine zvakamira sei. But ndisati ndakusanganisai sekutara kwendambozviita. Kana uchinge uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company ubvovhurwa FNB business account usina work permit kana kuti start permit, bata education research yana Owen ndiye one anokwanisa kukuregistera company ukuvhurira FNB business account. Uri kwauri ikoko chingotora phone number dzake, chinongodiwa chete ipassport yako iri valid, iyoyo ndo inodiwa, ndo inoshandiswa. Saka iwewe usasavhunduka pasina chekutya kana usina permit, as long as ungori nepassport chete iyoyo wakatopinda nayo muSouth Africa muno ndo iri kudiwa. Saka tiregedze kutambisa nguva tingomhanyira pane nyaya straight. Sanganai nacomrade ava munzwe kuti vari kuti kudii panyaya iyoyo yaVP Chiwenga yekuti chii chiri kuzoitika, what is next for VP Chiwenga. Most people have been asking me the question yekuti tibudire hedu pachena pachikuru, asi chatiri kuona ndechonge general wakoni wakundikana, munhu watati chida zvisingaiti, but zvine zviri kunetsa. Munhu wese ari kukomplaina nenhau yetime, and I would like to tell you something. Kana paine munhu right now ane capacity yekuendesa Zimbabwe kumberi ndi General Chiwenga. MaZimbabwe ndinofunga muri kuona nhamo yamuri kubata siku nesikati, zvigananda zvichiita zvazvinoda, vachidya nekunwa. Opposition party iripo, everyone is quiet, no one is saying anything. The only person who is speaking the truth to power without fear or favor is General Chiwenga, and for that we need to respect the man. Vese vanhu varipo vamungatarisira kuti vanogona kuyambutsa Zimbabwe kuita shura rekuti vanhu vasunungurwe, but zvinorwadza, zvinosiririsa, asi chokwadi ndechekuti vanhu vese ivava hapana kana one ari willing to go the extra mile yekuita head to head nezvigananda. Zvigananda, they are filthy rich, they are billionaires. Vanana Scott Sakupanya, they are billionaires. Kudata Gwirei, billionaires. Vanana Tungwara, they are billionaires. Vanaguwa Matanga, they are billionaires. I've just mentioned just but a few individuals.
vari kudira mari muchinhu chezvigananda kuti kuda kwachitagwiri aite president wezimbabwe. And dai pane munhu wekuti dai aikara mari aigurirwa mari inototenga chaiyo, General Chiwenga, if he was a corrupt person, dai ari munhu aida mari, havaimbotadza kuti chimbondipaiwo kana ka 50 mita kana ka 100 mita, ende mari iyoyo yaitobuda. But he is no respecter of person, especially vanhu vane vari busy splashing ill-gotten wealth. He is not about that kuti vangodya vari vega. General Chiwenga, no. He understands the burden that is on his shoulders to liberate the country from the claws of Ziganandas. 2017 he was offered the presidency na Mugabe, vakaramba. ED angatiza aenda ku South Africa kuno, achiuya ku South vachiwenga ndo vakamudzosa, amunangagwa ndivazonzi ndo vapresident kudai. Pamunonzwa pachinzi munhu haana chakanaka, munhu anokurasisa, munhu anokupandukira, pane pachitaurwa Emerson Mnangagwa akapandukira achiwenga masikati machena ano makatanga muchifungidzira tichikudzai kuti kumusoroko kwashata kwane chiutsi chiri kukachidzawo, mukati hazviiti chinhu wani, hapana anopinda pakati pawo, tikati hapana apinda, umwe ndiye angofunga kubaya umwe nepfumo. Handi muri kunzwa? Nhasi nyika yese maakuzoona zvinhu zvatakagara takakutaurirai. Inini handina hondo yandakarwa inini zvekuti ndingabraibiwa nemaveterani. Ndiri munhu akatozvienderawo kuchikoro kwake, chakanaka nechakaipa ndotochiziya. Kana ndichitaura kuti Wachiwenga ndowada, handivadi nekuti veterani, hazvidyiwi izvozvozvo. Nhoroondo yekunzi nyika yakarwirwa yakaitwa sei haisina kwaichabiwa ichienda Zimbabwe. Ichinzi ichatengeswa, kupiko kwainotengeswa ichienda isi, tiri kupiko tichisiya zvinhu zvakadaro zvichiitika. But inini personally chandinosapota in General Chiwenga, he is a principled person. Vazhinji munoita zvekungonzwa kunzi ningane character yakadai, ningane character yakadai. Inini ndiri kutoda kuti nyika inake, mhuri yangu irarame zvakanaka, hama dzangu dziraramewo zvakanaka, mashamwari angu ararame zvakanaka, pasina kungokumbirana kuti muchingopindura message yekuti hai paWhatsApp munhu akuti ndokumbirawo 20. Ndo zvatisiri kuda izvozvo. Masettings enyika ngaarongeke, isvike papoint yekuti kana iri nguva yekushanda munhu wese ngaashande aritire mhuri yake. Kana taakuti taakutamba weekend, taakutamba tichiziva kuti kumba zvinhu zvese zvakabalanza, ndo nyika yatiri kuda iyoyo. And a person anokwanisa kudzikinura nyika kubva kune corruption, deep levels of corruption, nepotism, kleptocracy, is General Chiwenga. General Chiwenga is that man, he's got that capacity. Avana munyebvurira. Dzidzai pane zvaitaurwa naMudharageza. General Chiwenga is one person who plays his cards close to the chest. Why? He's a trained person. He understands the importance of discipline. Vakataura, you need to be a risk taker and you need to be meticulous. Zvino hazvingoitwi chimhukutira. Hatisi kuita zvinhu zvimaelections ekuti tinoda kubvisa mufundisi wemajeke kana kuti kuita Zimbabwe yese tagutsikana kuti Mnangagwa achadiwi. Zimbabwe yese tagutsikana kuti huori hwanyanyisa. Zimbabwe yese tagutsikana kuti munhu ega asina huori hwekuti pana anofuma achitaura kuti iwo wakadya mari yangu wauzotaura izvi sei. Handizvo zvatakawirirana. The only person who's got that capacity ane maso yekuti haana nyadzi dzekunyara diabolos ndeWachiwenga. That man has got an inclusive approach. Ndosaka muchinzwa ruma rekunzi National Transitional Authority mubatanidzwa nekuita sedai that man angari evil, radical and hard sezvinotaurwa nevanhu. Language yese iyo ingadai isingambotaurwi papoint yatiri izvezvi. But mukanzwa zvichitotaurika, it means kuti pane vanenge vatoengeja naye votoona kuti munhu zvaanofungirwa handizvo. Munhu yatori munhu atori right, atori nebrains kuti nyika iende kumberi. But challenge iri kuitika ndeyekuti izvizvi is fighting all alone.
All other political figures, they are quiet. They are quiet. This man is fighting left, right, and center by himself, whilst others are ball watching, vachingoona from afar kudai. Saka wamuri kuda kuti adzikinure Zimbabwe ndiani odzikinurawo zoti chiuyai mutonge imimi? Ungaitungamirira here mhuri usinganzwisisi kurema the burden yekugadzira mhuri? Hakuna munhu anomboita go through all of this hardship kuti azopa umwe munhu. What if that person messes up? Definitely that person will mess up because they don't understand what you went through when you were going through the fire, the vision that you had in your brains dzekuti direction yekuti nyika inofanira kutora direction yakadai kuti zvinhu zvinge zvichinaka. Imi saka ndimi mega muri kufungira kuti muri kuona kuti Zimbabwe yadhakwa iyi, kuti Emerson Mnangagwa nemabhururu ake nyika ino yaodzwa kuita chimwe chinhu chisina nebasa rese. Zvaita tisike pakutekeshera tese kuna South Africa, vamwe ku-UK, vamwe kuna America. Achiwenga ausuzviona, ndimi mega muri kuzviona imi. Yeti ivo ndo vakatoti Mnangagwa achidzoka. So you think vari kutorora hope dzinobata vanhu vachitambura kudai, vanhu vachitaura kuti Achiwenga makatiparira. Kune munhu chaiye ane dzinodhonza, anonzwisisa kuti one of the greatest tasks, the burden that is upon the shoulders of General Chiwenga, is to fix and correct the narrative, so that munhu wese achasvika papoint yekufara zviri genuine kuti zveshuwa nyika yakufamba yakuenda. Kana tichiti uori hatisi kuuda munyika, tinenge tichirevei? Tinenge tichireva kuti munhu anotoenda kukoti ototongwa, otoenda kujere, oripira uori hwake hwaanga achiita nemari dzenyika dzaaiba. Kana tichitaura kuti tiri kuda nyika yakanaka, zviri kureva kuti we need competent leaders, people who deliver. Kana tichitaura kuti marodzi ngaagadzirwe, marodzi ogadzirwa zveshuwa. Kana tichitaura nhau yechipatara, hatisi kutaura kurenovheta chipatara chakavakwa naSmith ba. Let's build new hospitals. Zimbabwe is a rich country. Let's build new hospitals. Since 1980 tine maklinika ataingoziva kuti iyi klinika, asi papulani yekanzuro inenge ichinzi chipatara. But nanhasi iyi clinic, we want development. Mumarokesheni imomo vanhu ngavatobatsirwa marokesheni nemateneti, munhu otoadhimitwa, maprocedure otoitwa mumarokesheni imomo. Kwete kuti chese chinhu procedure inofanira kuitwa pabig hospital. The population iri kukura. And General Chiwenga knows that. Let's decentralize. Service delivery has to be decentralized. And mafacilities akaita semagusd hospitals zvinofadza sei kunzonzi mubudiriro maakurapwa cancer. Maakutoitwa maprocedure makuru chaiwo. Kana mukadzi achida kutooparetwa, otoopareterwa mumarokesheni imomo. Gynecologist otoita maprocedure imomo. Zvinhu zvichitofamba zvakadini. That is the Zimbabwe that we want. And unongo chitobata language yemunhu achitaura kuti uyo ari kuziva zvaari kutaura. Uyo arikuda kuti Zimbabwe inake. That person is General Chiwenga. People might criticize him all they want. People might have other opinions, but it's pointless. Other leaders are quiet. Ko-opposition tinongoziva munhu wani chete, ndifadzai mairi. Where are the rest? Vachiwenga chaiye vanotoenda kuchechi zvakatopfurikidza zvinoita Nelson Chamisa. But half the time, 3/4 of the time, he's posting mavhesi. Asinganamata asina bhaibheri rake ndiani. This is a time of action. And that is what we want. So let's have confidence in our one great leader, General Chiwenga, that is going to redeem the country and make it great again. He's playing his cards close to his chest, which is very good. MaZimbabweans mune problem yekutaurisa nekushingaira kusina ruzivo, kunyepera kuziva kwacho kunozowandisa. Let's trust the process. We've seen the man is fighting, is acting, is doing. Let's trust the man. Because without that man, Zimbabwe haina kwairi kuenda. Hatina umwe munhu ane ushingi, kana aripo ngaauye aite basa. Hatimbozvirambisi kana paine munhu anoti ane dzinodhonza zvokuti anokwanisa kuita zvinhu zvinoita kuti zvinhu zvifambe. Ngaauye aite tione. But as long as pasina, hatigoni kutora munhu zvaasina zvaari kuita kuti iwe uchiuya utungamiriri. As if ibofu haasi kuona kuti vanhu vari kutambudzika. People are suffering. Whoever that is doing something to liberate the nation is the person that will give the mandate to liberate people of Zimbabwe. Tikadaro tinenge taakufamba senyika. And you see. So, in short, what am I saying? General Chiwenga is the real deal.
Let's trust that man. People must not give up. General Chiwenga is the man. Let's trust that man. Na Chiwenga tinosvika. We must not give up. And I'm telling you, I promise you this, Zimbabweans are going to celebrate.